Muri yeZimbabwe awo yaone zvobuda muJolas panapa zvinzi aiwa Idi Mnangagwa ofosewa kuti aunanze muZimbabwe kuti aiwa gore rino Zimbabwe yakaatakiwa nenzara nekuda kwokuti chirimwa chese aiwa chaatakiwa nezuva hapasi kumuna kana chirimwa chatombosevhaivha nekuda kwezuva rapisa munyika yeZimbabwe. Aiwa muri yeZimbabwe tinoona kuti zvinobuda zvinzi seneti aiwa yomanikidza Mnangagwa kuti ngaachitaura kuti muZimbabwe maane nzara. Saka mina mashoko ataugwa nokurudzira subscribe like wotura on the bell icon topochiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Noti kunonyogwa muchidzi vakamirira pamberi pekomiti yedare reseneti inoona nezverunyararo nekuchengetedza munyori anoona nezveminda, kurima, mvura nehove nekugadziriswa kwevanhu kumaruwa Profesa Obed Jire vati chibage chakaoma kusanganisira chakarimwa pasi pechirongwa chepfupfudza nezviyo zvechinyakare chave kupedzwa zvachose nekusanai kwemvura. Ndo mashoko ano achitaura vachiti aiwa tava kutomanikidza mukuru wenyika vemaso Mnangagwa kuti vazive chimiro ichi vabve vaanonza kuti aiwa muZimbabwe mava nenzara. Muri yeZimbabwe vanhu vanouya vachikomita panyaya iyi vachiti aiwa vanofanira kutoti vatovaudza vaIdi Mnangagwa nekuti aiwa they are focusing nezvinhu zvisina basa kugadzira road nekuita zvimwe zvisina maturo asi vanhu vachisafa nenzara. Ndo mashoko ana achinyongwa neseneti panapa. Muri yeZimbabwe tudzei mafungiro enyu unoti kudii pamusoro penyaya iyi. Pinda mucomment section medu hamusakanawo subscribe kulike tonotura on the bell icon tombachora maupdates andokupa pano paZim News Live.